kanti ndinoziva. Amen. Mweya wangu unondedera mapiano akasimba. Pane muimbi anoti ndizadzeiwo. Kana mukatipa simba ndinokunda zvose. Regai ndikumbire baba ndirai mufambe netsoka dzenyu. Mutiimbire kasongo anoti mweya mutsvene muri Mwari. Ndizadzeiwo ndinoshayiwa simba. Mwari mangwanani anonga vandibatsire. Ndiri ndega vatikanya ndigotaura shoko raMwari. Shoko raMwari haritauri nekuziva kana uchenjeri. Dzimwe dzenguva ukashandisa knowledge yawakanzwa kana kuti wakadzidza unogona kutadza kuridzira sezvo raMwari. Asi ndikuti chipa mangwanani ano ndikuti Mwari ngavandibatsire ndigone kududzira shoko ravo maringe nezvavanoda kuti vanhu vavo vaponeswe. Mwari ngavandibatsire mangwanani ano ndigone kusvitsa shoko ravo sezvarakatifanira kuita nemunhu waMwari ari kupanzvimbo pano. Ukaenda bhaibheri shoko raMwari Elisha unonzwa kuti Naamani asvika kuna Elisha. Bhaibheri shoko raMwari rinoti akaenda kuna Jordan akanosvika ka7. Bhaibheri rinoti abva ikoko maperembudzi akapera. Ukaverenga zvakanaka unonzwa chizi ganda rake rakasara raita semana mucheche. Chikodzero akanga asangana naye hazvina kuperera ipapo. Bhaibheri rinoti Gehazi zvakanga zviri munzeve Naamani painwa zvakanaka. Elisha akanga chipo chakabva kuna Naamani akudzokera Naamani. Bhaibheri rinoti Gehazi akatevera negwenzere akati chiri pai chipo chiya chamakauda kunapa kuna mambo. Naamani nekuziva dambudziko rakanga naro makore, Naamani nekuziva hosha yemaperembudzi yakanga anayo makore. Vatikati maperembudzi haana kunaka uye haana kururama. Munhu ane maperembudzi agarikiki anogara achigwagura achikwenya. Ganda rake ukatarisa rakafanana neonzi mupurwa vanoziva. Haana kuomera kubvisa nokuti aiziva kuti ndasunungurwa. Ndoda kusvika pakuti chii apiwa Gehazi anodzokera. But Bhaibheri inotaura kuti Elisha akazviona mumweya akati Gehazi wakawaenda kupi? Gehazi akati munoziva kuti muranda wenyu haana kwaanoenda. Elisha akati zvawaitadza kufadzwa nazvo. Maperembudzi akari pana Naamani ari kuuya pamusoro pako iwe nevana vako nevashandi vako vose. Ndikuti chii mangwanani ano mweya waElisha wakafamba naGehazi. Mweya waElisha wakaona kuita kwakaipa kwaGehazi. Let that spirit this morning follow me. Mweya wakafamba namaichitekedza vasiri pano. Let that spirit inipfeke mangwanani ano. Mfundi is not around, but I thank God his spirit is among us. Mweya wako uri pano uri kurumbidza. Mweya wako wakatsika pano paprofesi. Ameno kana mchitaura zvinonzwika. Vari kudenga ngavandibatsire baba vangu tiimbereka so. Mweya mutsvene muri Mwari Yeah.
very big privilege kubira pamberi penyu tigoerana nezvokuru hwamwari. Takambomira pamberi pevanhu tichitaura zvisina maturo. Takambomira tiri muzvikwata tikurukura zvisingafadzi Mwari. Takamborarama tichirarama upenyu husingafadzi Mwari. But thank God Mwari vatitendera zvekare kuti ndimire nhasi taura nezveumambo hwaMwari. Takambotaura nezvekingdom yaMwari. Regai nditi mangwanani ano sandataura ndakakushumira. Regai nditende kereke yaMwari yakatengwa neropa raIshe neutungamiriri hwese vadare kusvika pana vice chair nedweti baba namai Skosana. Regai ndisati tatendawo hama vedu mindfulness. Ichokwadi kuti ikodzero yavo mutevedzero wamufundisi kuti aigona vakamira pano vachishumira. Amen. Ichokwadi kuti ikodzero yavo kuti amai vedu mindfulness vaigona kuti vakamira pano vachishumira. Amen. With all my respect, regai nditi vana amai vadakufire zvakanaka. Maita zvenyu mindfulness, maita zvenyu Skosana. Nekuti paukanda wakadai dai rose pano ndinozwa kufara, ndinozwa kuitwa zvakanaka. Vanokudenga ngaakudze mberi. Regai ndifazisewo pakati pedu. We've got a visitor. He's a South African. We stay together in South same house but different rooms. Amen. I got in Rapinda church prayer. I was always inviting him. But today I want to thank God so much. He's among us. Brother Gothwell. Where are you, my brother? They just show yourself for him. Thank you so much, my brother. He's a South African. I just want to tell Baba. Upenyu wangu ule kwa usifamba zvakanaka. But I think it's kind of church kwenyu zvinoita zvakanaka. We want to thank God so much nemukurumbira wakadaro. May God bless you, my brother. Thank you so much. Acharamba chiuya kuno. And I also want to remind you that we have got English service every Sunday from 6 o'clock to 7 p.m. Tinenge tine English service pano pashoto. So you are also being invited. But I thank God so much because what he told me, he said that I don't want an interpreter because I can even hear and speak shorter. So I will not Saka anotaura shona anoinzwa. Amwana nano Mwari vachitibatsira. I'm not going to take much of your time. Mwari ngavanditaurise pavanoda vagondikurudzira pavanoda. Let me not extend boundaries or territory to one man. Amen. We also need to pray for our pastor. This is the third year food is part of our soul. Amen. Munhu wamai arikuwadzana achisimuka asati asvika panguva iyoyo takanga tinaya vakanda kutipindira pamusoro. Takaudza mufundisi vatenda kuti ndaguma kuuya kuSouth Africa. Mufundisi vakataura pimo vari pakuwadzana. Amen. Vakati gore rino don't speak of South Africa but tanga tifamba nenonzi supernatural elevation. Amen. It was a declaration yavakataura vakasika igore kuwadzana. Hallelujah. Tikapinda mu 2012 muno amari akauya muno tikarova madhezi vakataura zvakare akati gore rakura takanga tichifamba nesupernatural elevation but gore rino haleluya ndobva vadeclara kuti blessing beyond the expectation. Tikafamba gore ra 2012 tichiropafadzwa zvazvakanga tisingafungidziri. Ndinotenda kuti vazhinji vedu munotendera nekuti takasvika pakanga tisingafaniri. Vamwe vakararama upenyu hwavo vakanga vasingakodzeri. Vamwe vakadhiraivha vakanga vasingakodzeri. Vamwe vakaroora vakanga vasingakodzeri kuroora. Vachikodzera kuhwamwari akanga ataura. Bhaibheri shoko raMwari rinoti vakakomborerwa avo vanotenda vasina kuona. Blessed are those who believe to thy prophets and they shall prosper. Vane nhamo makore vatiri kurarama vasingatenderani nechiprofita. Yakapera nguva yataitenda kungano nezvirambwe nenyaya dzosingwi. Tave kurarama muchiprofita chinotaurwa nemunhu waMwari.
vakaziva Mwari anonamatwa, bali vakaziviswa Mwari wemhando ine munhu wamaraiti Moses. Vamwe vaMwari vamuri kunamatawo vakaudzwa nani. Haleluya. Mwari ngavatibatsire gore rino. Hazvina kupera ipapo. Tapinda muna 2013. Munhu waMwari akatora nguva akagara pasi akati hoku takafamba nesupernatural elevation tikabva tikapinda blessing beyond expectation. Now gore rino rechitatu tiri pano paassembly ndakudzigira zvekare the year of pushing all limits. Underline the word all limits. Word rekuti all limits rikuda kuti hakuna chinosara. Amen. Zvingave zvemari, zvingave zveutano, kungave kurwara, kungave kushupika, kungave kushayiwa basa. Munhu waMwari samandinomira achiti akataura. Hazvinei kuti handisati ndachibata, asi ndinotenda kumashoko akataurwa nemunhu waMwari. I heard somebody this morning who said, I will believe to God's word. I will believe to right prophets. Samai imboniterera mangwanani zimeze zvinhu zvaramba kuita nekuti hauzi kuteerera chiprofita. Vanhu vakaenda vaprofita paupenyu hwako ukasateerera. Masimu mangana akataurwa uri kuZimbabwe ukasateerera. Haana kushanda kwete kuti hazvina kutaurwa, bali kuti hauna kuzvigamuchira nekutenda. Bhaibheri rakuramba rati iroro shoko iroro rimwe chete. Vamwe vakarigamuchira savana kutenda, vamwe rikashanda the same word rakataurwa nemunhu umwe chete panguva dzimwe chete dzakafanana. Kuti zvakataura kuti gore negore rekusunda. Vamwe tirakusunda igore rino. Amen. Inini I'm going to push. Zvichirwadza chirema ndichasunda. Amen. Chikonzero zvakataurwa. Tiri kurarama nechiprofita nguva yechiprofita. Vane nhamo avo vachiri kutenda muminana kuti akachiprofita. Nokuti munana unopera. Bhaibheri shoko raMwari rinoti Farao atarisana naMozisi. Vanhu vaMwari vakaita munana wakaodzwa naMwari. Bati mashavi nevaroi nen'anga nevaoni vese vakaita the same miracle yaitwa nemunhu waMwari. Saka ndiri kuti vane nhamo vanotenda mumashura vasingatendi kuchiprofita. Yakwana nguva yekutenda kuchiprofita. Nokuti chiprofita hachiperi. Chiprofita chinogara nekusingaperi. Joel anobva ataura naJoel 2:28 kuti namazuva iwayo ndichadurura mweya wangu panyama yose. Nhasi tiri kurarama nechiprofita. Last week pakanga pane baptism of Holy Spirit. Mashoko akataurwa some years ago, but that those words are still existing. Takaona vanhu vachitaura nemweya mutsvene. Takaona vanhu vachibhabhatizwa. It was not a miracle, but it was a prophet yakataurwa. Jesu vakati vazvarwa, Isaiah unotaura kuti kuchabarwa mhandara ichabata pamuviri igobara mwana mukomana, kana zodudzira vanzi Emmanuel, kana zodudzira vanzi Mwari vataura nezvo. It was a prophet yakataurwa naIsaiah. Kuti kana Bhaibheri pane zviprofita zvakataurwa nevanhu vaMwari zvikararama. Yakwana chechi yepakuitona kuti tikamuti kurarama nechiprofita. Kwete nezvakatikomeredza, kwete nemasituations ekubasa, but nekuda kwechiprofita chakataurwa nemunhu waMwari. Vakati mangwanani vanhu vatichioramba tichidavirira chiprofita. Tiri kuvanhu vanogorarama nechiprofita. Zvakataurwa zvazi a year of pushing beyond all limits. Ndakangoti nhai munhu waMwari aizvifambisa sei. Last year taifamba netheme scripture iri kuna Isaiah 45:2 inoti ndinoenda mberi ndichidzura. Haleluya. Ndichikura migwagwa ndichitevera Mose. Vhiki zvekare ndobva vatipa futi mwetheme iri kuna Isaiah zvekare. Hamene kana makambozvicherechedza. Amen. Isaiah uyo anofanira kutisvika pamupano. Isaiah anofanira kutibatsira. Mangwanani anoda kuti taura nenhau yaMwari. Kana kuti tichitaura neshoko raMwari ratichaona kuna Judges kana kuti vatongi. Judges rimwe remabhuku ari kuOld Testament. Soon after the 5 Pentateuch books of Moses, tikati pambe zvishoma tinoona bhuku rinonzi Judges kana kuti vatongi. Amen.
ndakonerwa ndakati nhai Mwari ndinoparidza chikwanu venzi ndakararama ndakagara kumba ndikashaya zvekuparidza ndikashaya pekuverenga nezuva makusai ndakabuda mapasti 5 ndiri kumba ndikaverenga bhaibheri shoko raMwari ndobva adzimai yangu anditi uchanoparidza chii ndikati zvinenge zvada Mwari ndakaona nguva yandakaverenga shoko raMwari ndikadzoka mumba ndikanzwa mweya wangu echidina zvakwara ndikatenda kuti Mwari vapindura Mwari vaita sokuda kwavo amen vanokudenga ngavatiitiro zvakanaka vanokudenga vatibatsire zvakanaka kuzviintrodusa inondozi akabata vaiparadza Mwari akanipowo vanasikamba vatatu akanaka okupedzisira amen tikakutendawo Mwari munozvitaurira chiti Mwari vagokudzwa akare ndiripakuda kutendawo Mwari kuti gore rinofundisa kati the unique year tiri muunique year tikasvika muna August ndiri kukwanisawo 10 years in marriage naadzimai vangu pamwe chete kutenda Mwari nekachazvisara pasina kana mbama kana chibhakera kusikiriza chete achitete muimba yaMwari ameni Mwari vakanaka aseka nai rakanyaya kunaya ndakadzidza bhuku raJudges kana kuti vatongi mukaverenga bhuku raJudges rese kubvira panotanga kusvika panoperera nhau dzinenge dzichitaurwa ipapo inhau dzekuurayana nekuuraya amen gore rino patiri kusunda tida vanhu vanouraya kwete vanourawa bhuku raJudges rakazara nehondo dzaibudisa pavana vaIsraeri pasana pekusateerera Mwari pane hondo kana kuti ngava dzinomutswa naMwari muupenyu hwemunhu akanitarisa pano nokusateerera Mwari bhaibheri shoko raMwari rinoti vana vaIsraeri panguva yavaitadzira Mwari aivarega maune vachipinda maoko evakaipa noti kuti Mwari vafundikane bati Mwari aivarega maune vachipinda maoko evakaipa amen chapter 1 yepaJudges pane musoro weshoko unoti haleluya ukaverenga musoro weshoko wekutanga ndiverenge jasi musoro weshoko wekutanga paJudges vakagwinyarira pamani bhuku yaJudges vazirei ndichaverenga shoko raMwari navatongi chapter 1 musoro weshoko unoti kukunda kwavaIsraeri bhuku raJudges rinoti kukunda kwavaIsraeri pese panokundwa nekadzisoni panenge pane makakatanwa pese panokundwa panenge pane hondo pese panokundwa panenge pane kurwisana ndorenga shoko raMwari chikasa chinonzi hondo kune vakanga vachirarama nguva yehondo pahondo Mwari hapana chinonzi kuseka pahondo pane kurarama kana kuuraya chakakosha pahondo kutanga kuona muvengi nokuti kana muvengi akakutangira kuona anokuisa here amen tinoda maKristu anotanga kuona muvengi asati asvika nokuti kana muvengi akakutangira anokukanda nyeri nhasi upenyu hwamuri kurava mhai yakuti kuda penyu but inyaya yekuti pane muvengi akakutangira chikuonera zvinhu zvenyu ndovazvibata mumaoko ndau yekuzokuudzai mangwanani ano kuti tinazongomira tiri pahondo takatarisana newakaipa patiri kuzopusha gore rino tiri kupusha tiri pahondo tamanirega kurilakisa kuteerera nyama kuti Mwari vakataura kuti tiri kusunda tinenge tiri pahondo nemweya wakaipa tinenge tiri pahondo naSatani ndokusaka takafamba mazuva 20 chikonzero taibva kuti tiri pahondo newakaipa amen ende chinhu chakakosha pahondo kuteerera Mwari ngavatimutsire vanhu vanogona kuteerera gore rino pahondo ukasateerera unotifira masikati machena hondo kana ichidhuliwa ine mukuru wayo anenge achitarisa hondo anonzi army commander amen as long mai makati muri musoja baba makati muri musoja hamuiti zvamunoda but munoita zvinoda vakuru vehondo amen kana akati fire gore rina mukuru vehondo akati we are going to put beyond all limits amen tinoda vanhu vanoteerera mukuru vehondo hazvinene kuti zvakatikomberedza zvakamira sei nokuti kana ati fire hazvinene kuti vavengi vave nesaidzi ripi kana ati
akuchyiwi. Amen. Zvinenge dzichirirana mumariro anovhundutsa nekutyisa. Vamwe ibvi dzikarira dziri kana ndakati kusetureni, vamwe vanotanga kuvata vari pano kufuga musoro nekuti dzinenge dzarira. Voenda pana kutanga kufuga musoro vari kumusha nokuti dzinenge dzarira paPretoria. Nokuti munhu wamwari akataura kuti ngadzirire, ngadzirire. Tamwari mabara takapakatira, mabara takatovhungamira izvozvi pa20 days dzakapinda takabata mabara. Rega nditi takanga tine maextra mabara egumhuru nokuti paitoura kanoti gore nemwedzi 12. Amen. Ini takafasta 20 days kuda kuti ndine 12 mabara nemamwe 8 extra pasaidi. Amen. Saka ndine nharo kuti Satan anotiwana gore rino. Ndine 12 akaringana from January to December. Ndozoita mwe 8 kuti anobva kubvira January kusvika muna August na September. Asi mori mabara egumhuru. Amen. Vaitoshokera vanotanga vanajasi vanonzi hondo kukunda kwavana vaIsraeri. Joshua atora chindikunda kana kuti nzvimbo kuna Mozisi naAroni. Vaitoshokera vanoti akafamba nevana vaIsraeri ndokufamba nemusoro weshoko unoti allow rejection. Amen. Ndomusoro weshoko andikufamba nakuti bvuma kurambwa. Allow rejection. Ndomusoro weshoko wandikufamba nawo. Saka pandiri kupa introduction, as I'm introduced my introduction to you, I want you to listen to this. Do not run away from my title. Allow rejection. Hallelujah. Bible Joshua atora kana Moses akafamba nevana vaIsraeri vari vakafadzwa nazvo akasvika kunzvimbo inonzi Canaan. Ndikuverengesa nyaya ndikufamba nayo pana Judges chapter 11 kubva verse 6. Asi tirakumbodzoka nemumashure uko zvishoma kuti vokuzwa kuti chii chakamboitika kusvika tazosvika panhau yatinoda kuparidza nezvayo. Amen. Bhaibheri rinoti Joshua atora avo vandima arwa kwake. Pane imwe nguva yakamboti ini nevana ini nemhuri yangu ndakunamata Mwari vapenyu chimbozvisarudzirai Mwari wamunoda. Chikonzero vana vaIsraeri vakanga vasvika panguva yekusanzwisisa, vasvika panguva yekunamata zvimwe zvimwari, ndobva aona kuti inini sedura munhu handigoni kuramba ndichiita zora vanhu. Regai ndikupa decision nemhuri yangu. Vadikani zvakakosha kupa decision nemhuri yako. Zvakakosha kugara pasi ugotarisa ugoti kana vachiramba ngavarambe zvavo. Asi ini nemhuri yangu zvakataurwa kuti machi asati apera tinenge takapaka twini kepu. Satani asingade inenge yakamira ichiisa mahazati kumberi kumashure tapinda Pretoria. Rega ndimuudze nyaya inofadza panawe. Motikari inenge yakarejesa muStare Church ine registration yeFM ichipinda parofaro tapinda ichirowa mahazati Pretoria yasvika taitenga within only 3 months. Nawe motikari ine vanhu vazhinji inoda vanhu vashoma shamari. Kana zvisati zvabata dhoni wani zvichakubata. Kana usati wakonvection dhoni wani usazvinetse. Usataure kuti mari yakawandisa. Just close your mouth and see what God is doing upon this assembly. We believe to a mighty living God. Mwari vakaita zvinhu uye vanoramba vachiita zvinhu. I don't even doubt this type of God. Tiri pasamba pamwe tiri vanhu vaviri vatatu vana vashanu takambotaura tikatenga instrument zvikaitwa naMwari. Panguva iyo pane motikari 1 yaipaka baba mupfekere ndekurwana akanga nemotikari. Amen. Ndikaona Mwari vachiita zvikuru. Hatina kupera ipapo tikamuvha tikauya parapaseri apa ndikaona mota dzakushayiwa pakingi, dzimwe dzakutevedza rodi dzakadai, dzimwe dzichiuya dzakadai. Ndikaziva kuti tiri kufamba naMwari. We are on the right direction shamari. Rega kuchigedzirwa nekutanga kwegore. Motikari iri kuzotengwa naMwari kwete nevanhu. Iwe tendera kupa mari yako chete kwete zhinji asi shomanene. Shomanene inenge yakosara zvayo kuti leva mari ndokupa. Yes. Oh,
Verenga Israel chapter 11 verse 6. Judges chapter 11 verse 6. Go ahead and read that. Judges chapter 11 verse 6. Wakati kuna Jefita, huyo iweishe wenu. Sorry, mchajukuru. Wakati kuna Jefita, huyo iweishe wenu. Kutitindo wana wa Amoni. Asema. Amen. Ndina kuchima bwana. Kana chino chikataurwa chiprofita chikataurwa rega kutaita zvakakomeredza pachitenda kumunhu achitaura chiprofita ndakagotaura ndikati ukasvika pano zvinhu zvako zvafamba ukasvika pano zvinhu zvako zvaita. Amen. takabatisina kudayira ndokera nditaura nawo yandirege kuitaura takakura tipeka zvigamba chihogoro chanenge chakachepa uku iri bhurugwe uri hembe izozonga ndaipeka vati nyasha dzamari dzakatisimudza nhasi takugonawo kutomira wakapfekawo sutu kutondiwo baba nhai here mwana kutoya kuti baba ndipewo mari here nyasha dzamari dzakatiranamisa. Ndinofara kuti nyaya ndinotaura ndine munhu akaungenza life yandakararama ndina baba navemakombe tiri majaya vaibva life yatairarama tikararama munyasha dzamwari. Mwari vakatikumbisa, Mwari vakatigonera. Ndinokutaura nhau yerejection. Joshua atora tikunda anosvika panguva yekuda kufa. Bhaibheri chokuramba kuti Joshua ofa. Vana vaIsraeri vakambosara vari exposed vasina munhu akangati vagumbamira. But one thing chandinotenga ndekuti Mwari haana kuzvikangama kana kurivara. Bhaibheri roti Mwari akabusa imwe hama ipapo panguva yekumanikidzwa kwavana vaIsraeri. Amen. Mwari vakati Joshua afa pakabutswa hama inonzi Judha ndobva yaita take over. Judha haana kutungamira Israeri kwenguva yakareba but akarwira Israeri pahondo yakatarisana nayo. Amen. Mwari havatisiyi tiri tega patinoperwa Mwari vane zvavanomutsa patinoshava mazano Mwari vane zvavanomutsa patinoshava zvekudya Mwari vane zvavanoita. Amen. Chikonzero Mwari vakataura kushoko ravo vakavimbisa kubvira Israeri acheuta ndinzokusiyi uri wega ndichava newe kusvika pakuguma. Ndinotenda kuti Mwari pavaivimbisa ipapo vaivimbisawo newe Pretoria vakati ndichava newe kusvika pakuguma. Pavataenda kuSouth Africa ndichange ndinewe ugobva pava South Africa vazhinji tichabva muno South Africa tichienda kuti gumwe takadai so tigodzova nemuseni tigodzivana nasva muZimbabwe zvekare tigoti potai muZimbabwe zvekare zvichiitwa naMwari. Amen. Bhaibheri roti Judha arwira vana vaIsraeri akasiyira hama inonzi Otieri ndo akazopindawo akarwira vana vaIsraeri abva iye pakauya umwenzi huru ndobva arwira futi vana vaIsraeri. Mubvunzo wako woti nhai waIsraeri wakoshei kuramba uchirwirwa naMwari? Mubvunzo wako woti nhai waIsraeri wakanitarisa chii chanyanya kunakidza Mwari maramiro ako taita kuti Mwari vakurangarire kuva nenguva pese paunawirwa nehondo. Bhaibheri roti Mwari havana kuramba vakanyarara but vaikudza vanhu vachinorwira Israeri. Israeri orwiwa orumidza Mwari kunyange zvakadaro panguva yaitadza kunamata Mwari. Bhaibheri roti Israeri vane nguva yaimbotandavara sezvinoita dzimwe hama dzakanitarisa pano dzine nguva dzinombotandavara pamunombogama kunamata paMwari zvinhu zvakangapinda upenyu huchifaya kuseri nekuseri. Mwari wakuhomwe wamborivana wamborirasa kuti kune akandi pamari yacho andinofanira kudzosera. Vatikani ngatisanyepera nei basa riri pano harigoni kuenderera mberi kana tikazoshandisa homwe dzedu. Amen. Mwari vakatipa maresources ese ekuti tigone kuashandisa. Amen.
ashama Israeli asakara Israeli obvisa achaterere mari Israeli pakwaya akawanda vasvashana vawanda zvinhu zvakunakika zvinhu zvofaya haleluya vanhu ndopalokana vakunamata Mwari Mwari vavamudzira kuti vanonzi Gideoni Mwari vanoti Edioni ivo murume vachienda kwana vaIsraeri unovasunungura kubva maoko evakaipa unovarwira kubva mukutapwa nevafiristia nevaamoni nevaHevhaiti ndatuma iwe Gideoni kuti uende asi hausi kuzoenda uri wega ndichava newe pane nhau inondipangidza ipapo Gideoni atumwa naMwari haana kungomhanya achienda anoti kana Mwari muri mandituma ndinatidzei zviratidzo ndingoziva kuti ndimi Mwari mandituma pane dambudziko rekuti pane vanhu vari kungomhanya pasina zviratidzo zvapiwa naMwari tamari pane munguva kuti vanhu ngavarege kukupa puresha ndingoti ndazviwa zvamunotaura asi imi Mwari chimbonipai zviratidzo ndingoziva kuti muchava neni bhaibheri robva rati Mwari havana kuramba vakanyarara sezvakakumbirwa naGideoni ndozvakaitika Mwari ndobva vazviratidza kuna Gideoni kuti naGideoni ati ndo Mwari vandituma uye vachava neni amen Gideoni paanokugadzira kuenda kuhondo akabva adzina Mwari vanhu ava vakawandisa Gideoni haugoni kunorwa kuhondo nevanhu vese tora varume nevakadzi umboenda kugomo ikomo mwene dzinofanira kumbodzoka pane kutaura nhau yakwatari pane mwene dzinofanira kumbodududza handishandiswi nemashoko iwayo nokuti bhaibheri mwene dzakanga dziripo uye dzinogara dziripo saka mashoko enyu hatityisi Mwari mashoko enyu hativhundusi Baba nekuti mwene dzakagara dziripo ndinofanira chikuchidhiterere mangwanani ano mwene dziripo pane vanokunda mwene dziripo pane vanokunda pane vanopfuurira mberi vanoti tinoziva Mwari watinonamata kunyange tikasangana nevamwari vose but we know our God tinoziva Mwari watakatenda kwaari iye anoti kana akataura his answer is yes and amen anoramba ari Mwari nezuro namangwana nokusingaperi ndiye Mwari azi kutaura nezvake bhaibheri roti Gideoni aenda kugomo nevana vaIsraeri pakadzoka vanhu vanosvika 10,000 zviuru zviviri zvikakoromoka kubva kuma chechi ino zvatiri kudai tinotori vashoma pavanhu vakadzoka pambere amen mawandiro atakaita tiri vashoma pambere takadzokera kuma tiri vashoma pambere takadzokera kuma vana vane mwene tine masacrifice atinoita vatikati kurarama not tinazvo kana kuti takazviwana but for the sake of glorifying his name hallelujah for the sake yokuti vana vaMwari shoko raMwari rinona kusimudzirwa vanhu 10,000 vadzokera Gideoni akati zvanaka amen ukaenda vana Judges chapter 7 pavhesi ya 1 unoziva Mwari vakuti Gideoni 10,000 vadzokera asi still vakawandisa vanhu vanofanira kudzokera futi amen Gideoni anogoti nhaye Mwari ndosarudza kusarudzira kuti vanhu venyu Mwari vanoti kuna Gideoni tora vanhu uende kurwizi nhasi tikutaura kuti vanhu ngavagoenda kurwizi tibhoroona kamiro kamunoita mhai tibhoroona kakashiro kamunoita baba ikako ndokachatiudza kuti makakodzera kuenda kuhondo ndokachatiudza kuti zvese zvinotaura kuti azviteerere paichora Mwari Gideoni akaenda navo mumvura vasvika ikoko ndobva apuwa wisdom naMwari akanzi ngavamwe mvura ivo havana kuziva itslipa testi chamwari dzimwe dzenguva projekti yakatangwa itesti yakaitwa muupenyu hwako itesti yakambotestwa naMwari kuti vambokuzvurukusa neprojekti hurumende unovesa nehana kuti Mwari vambone kuti vakatira pano amen havana kuziva kuti dziripa testi vakafunga kuti 10,000 vadzokera zvakwana havana kuziva kuti Mwari vatiri kubvisa vanhu futi zvekare shasha dzakaenda pamvura dzikanzi ngavamwe tione mvura amen
zvikanzi kamwiro kawo ndokanotitemaira. Bhaibheri shoko raMwari robva rati vasvika pamvura, rimwe shasha dzakangosvika pamvura ipapo ndekota kumwa mvura. Amen. Bhaibheri shoko raMwari robva rati vamwe vakachenjera vakasvika vakachonjomara ndobva vatanga kukasva vachitarisa muvengi. Chombo chiri pasaiti, munhu akakwana hazinati chamari munguru vaisraeri heiwe ukadzinadzira kudai unokanga wauya mumvura nemhidimbai kana maririroyo hauhanzwi unokanga wamoeropa mumvura. Vane munhu akakwana anochonjomara achikapa achitarisa muvengi ari active aini action kuti kana muvengi akauya ndinotora makatwa ndoti hero kumuvengi. Amen. Shasha dzakakotama dzikamwa mvura padziri kupedza kristo rarikuti vese imanga muchimwa mumvura makakotama endai kudivi kwenyu imi manga muchikasva muyayuku zvikanzi imimi manga makakotama chidzokerai zvoi kumusha wembwene. After all the effort kugomo makainda akakunda ukadzoka 10,000 mukasara muripo nhasi tainda kumvura mazokundikana pekupedzisira. Bhaibheri robva rati 3,000 vakasara zvikanzi naMwari ivavo vanhu varingana kuti muchienda kundorwa ndava kuchigona kuisa vaMidhiani pasi pemaoko enyu nekuti dai ndakazviita makawanda maifunga kuti isimba renyu nokuziva kwenyu. Ndinoda kutaura kuti vanhu vachakundikana kubvisa mari yeproject haisi hosha yenyu. Amen. Imwe nguva yakwana nguva yekuti taura nechokwadi. Vaiti shoko raMwari kuti muchazwa chokwadi ende chokwadi chakusunungura. Pane nguva yekuti kana vakundikana asi kune vanokunda. Vakunda kudaro havamusiyi vachakukweva nokuti gore rinokukweva nakanai tikakutadza apa vakundikana tichakusunda futi pamberi kusingavapinda. Amen. Mwari ndopaanoti Gideoni ndatendera vaMidhiani vachida pasi pangu. Gideoni ndopaanoenda navame 3,000. Bhaibheri robva roti Mwari akaisa vaMidhiani pasi pemaoko avo. Now ndinoda kuburisa nhau yekuti havana kukunda nekuziva. Mvudi dzakataura pasime rimwe Joel vakati it's not by might by power. Who are you Zerubbabel? Amen. Hazviitwi nekuziva kana nekugona. Mwari akazviita maune vakati masara vanhu 3,000 ndare kuchivaisa vavengi maoko enyu. Tinoona Gideoni akukunda. Amen. Regai vaine nguva dzedu pachapter 7 yaJudges panotaura tikafamba zvekare tomhanya toenda pana chapter 11 panenguva pano pana Judges chapter 11 verse 6. Amen. Regai ndidzogorore zvishoma. Amen. Vakati kuna Jefta uya uve ishe wedu kuti tinorwa navana avaAmori. Amen. Chii chakanga chaitia kuti munhu wamakadzinga muchimudedza ukanepa chapter 1 unonzwa kuti Jefta akanga ari mwana wachifeve. Akanga ari mwana wehure. Jefta hure nohure masikati machena. Bhaibheri roti Jefta. Amen. Ukadzokera kumashure kutanga mabhuku unonzwa kuti kuna chifeve zvechainzi Rakabu. Ndakamboti Mwari zvifeve izvi ndezvokuita nazvo. Kana zvifeve zvikapinda muimba yaMwari pane zvinoiti. Amen. Bhaibheri roti Jefta ari mwana wechifeve. Akanga ari mwana akauya akaberekwa namai. Kumuchakozwa kuti mwana anonzi akaberekwa namai, mwana akauya namai asiri wababa ivavo vari ipapo. Vanhu vasina kudzingiswa kana vasina umwari vanotaura vachiti mwana wemusango. Asi regai nditi baba ndiwo wemusango nekuti ndiwo akaenda kumusango. Amen. Mwana haasi mwana wemusango. Hakuna mwana anonzi mwana wemusango. But kuna baba vemusango ndiwo vaenda kumusango.
pane dzakakosha dzataurwa munobatira mogara nomanzara madzoka. Amen. Pane dzataurwa musipo vakakafaina vaina vakapedza naadhoni musipo ndo zvakanga zvakaita kuna Jefta. But ndinofara nechinhu hwari chinoti ari mwana wechifere kudaro aita zveni baba. Bhaibheri rinoti ari mwana wechifere kudaro akanga ari murume weurwari ane simba. Zvamai azvinene kuti vakazvarwa nesituation iyi, azvinene kuti wakauya sei kana pai. Chakakosha ndechekuti wakauya wakapinda uripo. Bhaibheri sewanamaro. Amen. Bhaibheri rinoti ari mwana wechifere akanga ari murume weurwari ane simba. Pakaverengesa pachapter 6 vana vaIsraeri vanetswa nehondo vakarangana vakati hongu pane mwana wechifere takadzinga pamarodi Jefta. Ndataura ndikati do not allow rejection in your life. Amen. Do not despise rejection. Allow rejection. Pfuma kuramba shamwari ukanekurana kwako ndinotenda kuti pesa pane kuramba pane chikuru chinoitika. Shamwari kuti anoramba pasina chiri maari pakaonekwa chiri maari ozoramba mari. Asi ndinofana neshoko ramari rinoti kuramba kuri kwokudaro pane zvinoitwa namari zvekuti vakakuramba vane vachakudaidza wakakuramba vaiwewe vakanditaridza pano panakamboti bhai handitari nezvenyu akati shamwari
akuzvinzwa Babylon yakanga inzvimbo kana kuti nyika ine more than 120 provinces. Tine maprovinces vangari muZimbabwe ndivatirei? Tine maprovinces vangari muMatsave ndivatirei? 9 provinces Zimbabwe, but Babylon ine more than 120. Ikatengwa nevamwe vatatu vakanga varamba vakaziva kuti kuna Mwari anofanira kunamata. Amen. Nekuti mangwanani ano usazvimanikidze pfuma kuramba redemption in your life. Amen. No vari kutaura nezvekuvaka areka vanhu havana kutenda mashoko ano, but kusatenda kwevanhu hakuna kutadzisa zvakarongwa naMwari. Whatever God has prophesied about your life, believe it or not, hazvitadzisi kuti zviitike. Chikonzero chimwari vazvitaura no vari kufamba ndivanenge vake ngarava dzimwe shasha dzakanga dziri bhizi kuona nekuona nzira vachimwa doro vachipuza utsvara beka bhizi kupuza utsvara konge abantu vekutabeni. Ameni. Vati haikona tina zibhizi goku asipazo uya akasende arekano zibhizi kupuza nokushata nakafasa. Amen. Vakutadzisa uyama Bhaibheri revhura zhinji yakauya vanhu vakaparadzwa asi varamba. Pana Noa ndonga akatangira upenyu. Bhaibheri roti Noa akatora zvisipa mhuka nemhuka aisa mungarava ndobva zvakatanga kuberekana nemunhu akanga arambwa nawo hondo yanetsa muIsraeri ndopanorangarira mwana wechifeve anonzi Jefta ndopataverekesa vaakuti where are you Jefta murume werwai ngaanotorwa adzoke atirwire nokuti tatarisana nevarume vakamira magiants pashaikwa munhu anogona kumirisana navo except mwana wechifeve anonzi Jefta. Endai kuda kutora amuye pano izvozvi nokuti kana asipo hondo haigoni kurwiwa ngaatokurumidzana vanhu ataparara. Ndinoona varume vakuru vabatira maura maoko vachiti where are you Jefta, we are waiting for you Jefta. Mhanya nekukurumidza tatarisana newakaipa zvaita sekurangana mwana wechifeve vakambodzinga chamwari vakambodzinga vachamuranga here. Rega ndikuudze chinhu ichi, Satani haataisiwe anotarisa chiri mauri. That was posted in you by God. Satani akutanga kuona zviri mauri iwe usati wazviona. Kana akazviona okuvharira sei ndichitaura ndichidaro. Bhaibheri rinoti tinonamata mumweya and we receive in spirit, then is manifest physically. Now vanhu havana maziso emweya asati azviona Satani engaye atozviona. Kana akazviona akuda urijectwe, kana warijecta wakudzingwa iwe wafunga kuti ndokupera kweupenyu. Ndoda munhu anoti ndidzinge zvenyu ndisore masoro rangu ngaite ndinofamba zvangu netsoka ndine bvudzi imwe chete yakapenda ndisore zvenyu ndisore
golide. Mazuva ano kune mari dziri kuitika, kune mizvizhinji zviri kuitika. Zvakawanda gamuchena. Timbongoonai mangwana. Bhaibheri shoko raMwari rinoti, handisi kubva pamusoro pamaona allow rejection. Amen. Ndatara ndauya nakabichi fere tarangwa navanhu. Bhaibheri rinoti vanhu vaMwari vapinda munzvimbo. Vanoti kune munhu akaita zvakanaka anonzi Rakabi. Ariko. Nokuti akaita vanhu vaMwari zvakanaka. Ndakutaura kune munhu akalonga kuitira vanhu vaMwari zvakanaka. Rega kupihwa malimits nevanhu vari kukunikana. Amen. Ndoda kuvhaira. Ndoda kuvhaira mumba yaMwari. Dana navo, shaina navo, vhaya navo. Amen. Even ukanzwa kuti ndafunga zvakati. Even ukasaudza kuti ukaviri, ndakaudza ndafunga zvakati. Toba ndakaudzwa naMwari. Amen. Allow rejection. Amen. Ndakataura kuti seminari pese pane rejection pane kurambwa. Amen. Pese pane kurambwa ndakaona kuti pane hope, pane future, pane life, pane success, protection, anointing, and supernatural power. Amen. Ukaona uchirambwa panzvimbo kana pese, don't worry. Vachakutsvaga vanozviziva kuti Paula hapatikike. Panguva yavari kukuramba vari kuvaka altar yakasimba naMwari. Ndorafunga vanoramba nenzira ndezve, asi ndinoramba ndakamira naMwari. Bhaibheri rinoti pavari kukuramba vari kugadzira rusvingo. Haleluya. Israeri atikutaura nezvake akatangira pa. Jakobho abaratidza. Aenda kwanzadzi yamai vake. Ndobva akadzoka akunzi Israeri. Pabviswa zita rekunzi Jakobho. Agoramba atidza kurava. Bati ndokakatangira rudzi rwaIsraeri. Amene uchindibata mafamba rena. Saka ndikuti pakuramba pane zvikuru zvinenge zviripo. Ukada kuzvitarisisa mukurarama kwatinoita, vanhu vanotiramba ndozivari kutanga kudzoka kwashure kwedu. Amen. Ivava ndimakuramba kuti vagamuchirikira vaingondiitiriso amene zvazvinongoita ndikavaona so handingonzikuda kuvasoseta navo. Tiri kuimba yaMwari. Tinoramba mweya godo. Tinoramba mweya kusadanana. Bhaibheri shoko raMwari ndakusiyirei murayiro mutsva wekuti dananai nabvonanana. Kana tikaita saizvozvo tichasvika kure, nokuti tichagona kutakurana mutoro, tichagona kudzimana tsitsi, kuti nhasi zuva tingada kuti tichakushanda mumashumba-mbiri, nhasi zuva tingada kuti tichakutonera mamatatu, nhasi zuva tingada kuti tichakudzora marodi maswera sei, kana kuti mufundisi maswera sei. Ipapo kana tave nerudo tichagona kudzimana tsitsi. Chaitika ndechekuti vanhu tazara nemweya wekusekana, tazara nemweya wekutarisirana pasi. Rega nditi mweya wekutasira pasi iyeye hauzivi kuti namwana naMwari anosimudzwa kusvika pano. Rega ndikupe mwenzanzo unorarama hazi makuru asi chokwadi. Pamba pandinogara pane mihama yekusevha nayo basi. Akatenga mota last year 2 years back. Aiti ndikada motikari aindibhadharisa mari. Munhu unoshanda naye tora mota papepa repepa yobvisa mari doko. Zvaitika mota yake. Mwari vaitashandi kunyachi. Yana ndozvaita mari. Nezuro ndobva yamanyira paradza. Motikari yangu yakafa. Ndatenga padiri rongo ndipeke ndototengera. Ndikatitama kepetro 3 liters. Ndakaenda naye baba ndikati right. Chakachiya goreriya ngachipoma. Iwe hauzivi zvinoitwa naMwari nevanhu vanotasira pasi. Rega kujaja munhu namaziso. Rega kujaja munhu
wese achifamba wona imeji yamari usaona ile bati wona imeji yamari vaizoti vageresi mwari vakasina munhu nomufananidzo wavo wena vanenge vatikazire iveno chechi vari kuona yairambwa pirikana vambara jesu chete vambara jesu chete tiri kufamba naye tichenda hatichakana kuvhunduka pretoria uchaita zvikuru mukurumira uchadzvikwa hazvine kuti tiripapwa nhasi kupinda pano vatinonzwa maungira evrazhinji eraishana kuchigorota zapanzorota panenge chati chaitika mukadenga nokuti tiri bhizi kunamata imwe havainoti shoko hapana chati chavapo anokuda zvekana ichokwadi here kuti hapana anoti ndaona kachanza kadiki eraisha anoti zvaita kachanza ikamandiyo mvura yatirikunamatira tamandikunamata kuti zvakataurimei izvozvo ndazvakataurirwa kuti inofanira kupaka yamamira kutaurwa mazvakaita ikoko ndiko kuti yavepo kudamanga musati mazvibva iri kupaka ndikokuudza mari iwe sei zvako musouth africa izo dhiraivhei 4x4 takanyanya kupfupira musha vakavhira wose jesuwa vakavhira wose vakati dakwazo zvatakata vakarafa wose nezita tamandatita project likwetafe all benefit for your own benefit yekuti mubatsirike mharo vakarangwa neramazei mukarangwa nevose vepadhuze bati chechi yakuitai nyasha yakudai mukatifira tinoita newe tiri muneka tisingatyi kuti ona here tinaisoka here kunyange kusina roti iineetimbentineshanu zitema zvigutwa mota ichiteya nechitunha imahazati tinititauya naye kubva kujoni aivibva joni anovigwa kumusha auya kudzore josefa akunofa ukavereka pana genesis 50:24 akufa josefa akufaaiwangekufa but kana ndafa take my boat to Kenya atikokuti kuwewe dzinoenda newe kumusha ikoko tikotaura naye pano haleluya ndiuda kudena mwoyo vamwe vanhu vakusiri kuona kukosha kweproject zvinorwadza kusati pano but kana zvinhu zvaakuitika last year ucelebrate takaona munhu one god member akatifira pano pasondo munhu mukuru takaona one but ndikutenda kuti mwari motikari yavari kutipa pasina chikonzero zvimwe zvekura gore inotoraora zvituna zvakati wandei ufa hakufane kutyisa kutaura oda kutaura saka ndikuti pazvituna izvozvo motikari yegoenda naiwa yakataura mitumbu ichiinda kumusha handifaniri kutya kufa handigara kusingapesi kuramameza kutaura saka pavane kumira vanachiguru vachitaura zveremota vari kuita all benefit ivo vachiguru vacho vanayo mota yavo vavakokarika muzvitaura munogara munopeta maoko mukapfirwa mungatoda kutaura chirepoti mungaenda musha pavasambe mungazvita vachiodzi mungazvitadza saka wai vachizvitaura vanoti patikuita zvinhu zvedu ngatitendezi yechechi tine mweya nokuyakanzi wokubatana kuti kana dambudziko rikativinga tinoona pekutangira amen amene kana ndichitaura zvekugamushirika vainga vatibatsire panhau yeproject ikuendera mberi hatisi kuzomira mwari unenge atitwisira zvakanaka handisi kuzokuramba tichiendera mberi mati padaa kunopedzisa mwari unenge avakuite zvakanaka zvizivei kuti mukurarama mune kuramba mukurarama mune kusanzwisisika
mukuramba munefatwa mushirika but above all thank God so much Mwari vanoti pane zvakarambwa zvakazvidzika ndopaatozviratidza ipapo hazvina izvi zvauri Dhavhidhi ari kumakwaiva vakazvidzika arambwa aita kupedzisira muudzwa kuzozodzwa ndiye akazozodzwa mazuva mambo amen mangwana naMwari ngavatibatsire ndakanzwisa kuti after reduction after munhu arambwa pane possibility yekuti munhu anogona kuzova king bhaibheri rinoti iye Jesu akarambwa ndiye akazova mambo wemadzimambo after the rejection ndoipi fomula mari yakuda kusevenzesa kuva kingi musina kugorambwa kuva kingi musina kugopesekiswa kuva kingi musina kugorerwa kuva kingi musina kugopiramira pazvinhu zvama hakuna munhu akaita kingi kana akava mukuru basa ramari asina kugorambwa Jesu arambwa unonzwa kuti ndiye mambo wemadzimambo agorambwa navanhu amen ndabona vari Josefa akagorambwa ndiye akazoita mambo ari pachigaro anorangarira mhuri yababa vake anocheda kuchinouya Mose bhaibheri rinoti vana vaJakobho kana Israeri ndorudzi rwakatanga kupinda kuIjipita nechikonzero chemunhu akanga arambwa tamari kune bhedheri yawakatakura Pauri rimwe dzeko wakarambwa kumuri but une bhedheri yawakaiswa mapfudzi naMwari yaunofana kuti kana Mwari vakurangarira umbocheuka zviri kumashure kwako umbotarisa wakasiya kumusha umbotarisa vadai vashakafu nhasi vari kudya nokode zvironda iwo ni raisi yanidye ndinokutarisa nesaki pane vari kutambura rangari navo vana vekwako rangari navo mburi yekwako sezvakaitwa naJosefa nzara yanova hana kukangamwa hatarisi zvekuramba isusu tiri vana vaMwari vakatiramba zvedu but hatitarisire kuperera ipapo tinopfuurira mberi kuti bhaibheri shoko raMwari rinoti tiri vana vaMwari tinofanira kuva nerudo especially kune vakatiramba vasingati sometimes ibhaibheri shoko raMwari zvakataura zvinzwisisiki rinoti ida muvengi wako munhu atora hama yakati auraya hama yako kana kwekwenza zvavamagaba munhu akakutora naye magaba mabasa zvaitika mongwana munhu atora kuti ndo zvaitika vavamagaba izvo ivo maika magaba kuti baba ndo zvaitika bhaibheri rinoti ida munhu iyeye ivi pakanzi chinamano chakaoma ichokwadi kunamata izinyore ida muvengi wako mune ndogodzara bhaibheri taridza nyika uno taridza nyika kuti mwawakagamuchira Jesu amen mangwanana Mwari ngavatiitire zvakanaka Mwari ngavatibatsire ukaenda pavhesi 9 unonzwa kuti kana Jehovha akaisa maoko angu ndichava mukuru wenyu here anenzwa Jehovha nazwa mukuru wehondo hana kungamhanya akapinda pavachakunenza chimbotikira zvaunoona usati wasvika uti orai ndazvinzwa ndarekuwe paunenge chitaura ndichosina kumira panonenge vakaparafa vachitaura kuti orai ndazvinzwa ndiri kuzorwa navo asi kana navo muchani pedu unofanira kumboibva nemashoko vakambotaura vakakurijekte vakuramba Jesu anoti ndazvinzwa asi muchandiitire kana ndikabva vanobva vati chakuita mambo uchava mukuru wese kusingaperi bhaibheri robva rati Jesu akatungamira vana vaIsraeri for 6 consecutive years ari pachigaro ari panyanga zvinhu zvese zvichiita pari iye nyakuramba mwana wachifeve munhu wese anga chinhu ainoripota kuna mambo Jesu ndinoona Jesu ari mambo vanhu vaakupfugama vachiida kumwana wachifeve vaakutobvunzira unomuudza kuti hatingaite chunhu tisati tamuudza ndiye mazuva aya wamaituma kunovhiya mbudzi ivi muri bhindi kutaura zvemusha ndiye avaakubvunza mazano mwana wachifeve mubva ndiripo bhaibheri shoko raMwari rinoti ndakapande rugwaro haleluya Mwari vakashandura rugwaro rwaipikisana haleluya Mwari vakachinja runyoro mangwanana Mwari ngavatiitire zvakanaka
ndataura nawo yekurambwa nyaya rejection pakati pedu pane vanhu vakamborambwa handidi kuramba ndichiendera mberi mamwari ano ndovandingosvika pandichasiyira mwedu munhu wamwari ndataura mwaizvo vamwaisawo pamwoyo wangu kuti enda uri mataura nenhau yekurambwa kuti makarambwa wako ndinozviziva bati handina kukukanda mwari mwekuri kurambwa imomo simudzai chiso chenu mutarise kumakomo dhavhidi anoti ndichatarisa kumakomo nokuti ndokudotiziro hwangu kumakomo